Well, why? Dog, mama ikipa mberi pangu zwa mandavu nzai chimwe chitindo pasipoti tipinde Dubai kwa airport ujiweva namo ku Dubai zvimoko vichisekerera wona ku Dubai eto yudireze richaflaya kunge merciless eya Zimbabwe tabuda mfly Emirates zvimoko zvoti ndimi mega mune happiness break yako ikutora mari kunge Ramirez geto yudireze richaflaya kunge merciless eya Zimbabwe tabuda mfly Emirates zvimoko zvoti ndimi mega mune happiness break yako ikutora mari kunge Ramirez handina kuzarwa ndiri rich asa ndife ndiri poor masasa ekutambura me kick them out at andukushaina usarwadziwe ndine floor vakurwadziwa nespirit wava pamakafino akunge garden ndire eden mimoni yapigro leta city kabreka mechakwa afiro akunge sewik neundo pamari vamwewo ndongonyima vane dzungu geto yudireze richaflaya kunge merciless eya Zimbabwe tabuda mfly Emirates zvimoko zvoti ndimi mega mune happiness break yako ikutora mari kunge Ramirez geto yudireze richaflaya kunge merciless eya Zimbabwe tabuda mfly Emirates zvimoko zvoti ndimi mega mune happiness break yako ikutora mari kunge Ramirez ability drop fire, fire. I can't tell you the flyer. Kana drop fire, fire. Hey, akunze kuja naya ikipa mberi pangu zwa mandavu nzai chimwe chitindo pasipoti tipinde Dubai pa airport ujiweva namo ku Dubai zvimoko vichisekerera wona ku Dubai eto yudireze richaflaya kunge merciless eya Zimbabwe tabuda mfly Emirates zvimoko zvoti ndimi mega mune happiness break yako ikutora mari kunge Ramirez geto yudireze richaflaya kunge merciless eya Zimbabwe tabuda mfly Emirates zvimoko zvoti ndimi mega mune happiness break yako ikutora mari kunge Ramirez handina kuzarwa ndiri rich asa ndife ndiri poor masasa ekutambura me kick them out at andukushaina usarwadziwe ndine floor vakurwadziwa nespirit wava pamakafino akunge garden ndire eden mimoni yapigro leta city kabreka mechakwa afiro akunge sewik neundo pamari vamwewo ndongonyima vane dzungu geto yudireze richaflaya kunge merciless eya Zimbabwe tabuda mfly Emirates zvimoko zvoti ndimi mega mune happiness break yako ikutora mari kunge Ramirez geto yudireze richaflaya kunge merciless eya Zimbabwe tabuda mfly Emirates zvimoko zvoti ndimi mega mune happiness break yako ikutora mari kunge Ramirez ability drop fire, fire. I can't tell you the flyer. Kana drop fire, fire. Hey, akunze kuja naya ikipa mberi pangu zwa mandavu nzai chimwe chitindo pasipoti tipinde Dubai pa airport ujiweva namo ku Dubai zvimoko vichisekerera wona ku Dubai eto yudireze richaflaya kunge merciless eya Zimbabwe tabuda mfly Emirates zvimoko zvoti ndimi mega mune happiness break yako ikutora mari kunge Ramirez geto yudireze richaflaya kunge merciless eya Zimbabwe tabuda mfly Emirates zvimoko zvoti ndimi mega mune happiness break yako ikutora mari kunge Ramirez handina kuzarwa ndiri rich asa ndife ndiri poor masasa ekutambura me kick them out at andukushaina usarwadziwe ndine floor vakurwadziwa nespirit wava pamakafino